Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Marara muchifamba. Ndavata mubhazi asi bhazi racho rakanonoka kusumuka nenyaya yemalageji nevanhu vanenge vaibva kundohota saka razosumuka nahafu 12 kusvika kuma9. Aiwa chikuru kusvika padare. Chero masvika. Ani matosvika? Ya ndasvika isu. Matosvika kai. Zvinochangamire munoisa maoko mubvumati makwaziwai. Havangosvika hanzi kwaziwai. Yeah. Kwaziwai changamire. Kwaziwai changamire. Ndisekura. Hanzi kwabviwa kwakadi hako. Kwabviwa hako ninani hako. Ndiko ndiani? Vemese mapinda muri vaviri zviwa matare vaviri. Uyu isoko. Ini ndiri masitole. Moyo. Kwasitole. Moyo story. Namukanya. Chirandu. Ndiyo story chirandu. Moyo story. Moyo. Ndiyo chirandu. Mukanya varara zva. Havachinyazoita manhete. Mukanya. Nasana mukanya. Vakawanda kanovaira shumba. Kana shumba. Vari kupengedzana. Vakaenzana. Hanhasi tiri pakati nepakati. Ukamurirana. Hakuna asara, hakuna aimba. Zvakadaro kwamurema kutaura naChangamire. Munhurodza Changamire munoti hongu pane zvamunenge muchiziva. Zvamusingazivo munongoti kwete. Asi mukana nenguva muchaupiwa yekubvunza nekutsanangura. Nezvimwewo zvamunenge musina kunzwisisa pamukati pematari. Asi zvavataura Changamire zvese vanozvipedza. Ivo asoko baba vemwana variwo. Vari muno muHarare. Asi kuBhete Bridge vanodzokera kuswera mangwana. Musi wechipiri. Kumadi kuyanawo kumatari. Sezvo vari muno kare nemao yakano. Inyaya yekuti ndechifambira zveupenyu hwangu. Zvisinei nababa. Asi vanhu vanoti kana varoorana vanyama imwe. Nyama imwe. Alright. Kati wambiri. Zvino pamunobvunzwa kuti makambopinda here munzvimbo dzematare. Hambirai. Mukuudzai. Pamunobvunzwa kuti makambopinda here munzvimbo dzematare. Matare ari paviri, machechi kana mapostori ese matare. Kuti muchanoudzwa nezveupenyu. Uyezve munoudzwa nezviti. Nezveupenyu hwangu. Saka kana makamboenda kana kumwe kwacho. Mambosika here mukati menzvimbo dzematare. Mungosika mukati menzvimbo dzematare makamboudzwa here kuti hamugoni kuvaka musha wekuti munochembera murimo. Makambotaurirwa here kuti izvezvi kutaura kwandiri kuita kuno kudai sekuti gumbo renyu riri panze rimwe riri mumba kufunga kubuda mumba. Muzviona here zvamuri kuita. Ndosaka ndatanga hamune kubvunza baba vemwana achiita kunge ndiri kuita dambe so ndichibvunza. Asi mwana ndiye atanga kundimhangarira kuti musha uwo une bongozozo. Muri pakati nepakati pekupatsanurana mukati memusha uwo. Nekuti hamuna rugare hamusi kurarama zvakanaka. Kuri kuburikidza kwemhepo iri kubva mukati memusha wenyu isiri kuda kuti muvake musha wekuti munochembera muina. Hana sokumurambwa. Tona. Kusataurire pasi pasi. Mawapererwe nezana. Zvino muri kurinzwa here kuti mukati mezinza rekwenyu rese ramunoda kubata mukati memaoko rinobharira harina kwarinoenda. Uyezve chero mukapiwa zvimbo nevapenyu hazvina kwazvinosvika. Hongu muri mukati medzinza rekwenyu kana kuti makabumbwa mukati memusha wekwenyu asi muri kunze kwomusha. Hamugoni kuvadzana nehama dzekwenyu. Hama dzekwenyu dzinokusemai dzinokusairirai kure. Uyezve munopiwa jambwa rekupomerwa mhosva dzamusina kubara. Vabereki venyu varipi? Ndina mai asi mai vari kunoka asi baba vakashaika ndiri mudiki. Muri kuzivawo here kuti mukati mezinza rekwenyu mune mushereketwa umwe wakakurisa. Dzimwe nguva munota muchisangana nemunhurume pamhasa musingazivi kuti ndiani. Musiye. Dzimwe nguva munoita semuri kuyamwisa musingazivi kuti handisi kuyamwisa pari. Dzimwe nguva munonzwa kufambwa kumusana kwenyu. Moyo, ngaendo. Ura hwenyu huchirwadza pamwechete nemusana. Dzimwe nguva mumbonzwa dzungu rekuti hadzakuziva kuti riri kubva kupi. Muri mukati memba yacho munonyimirei murume mhasa. Handisi ndiri munyima chero ndinyima. Vaiaba, zvinemi muna kwenu.
Andizivi imba yekutanga ndakangoita mimba ndakatora mbuka ndatora uyu baba wacho vakaramba ndine mimba nanasi saka handiziva kuti ndodii vanenge vakaneta uye ndakaneta nasi vanenge yekutanga matiposhi chinyi wekutanga akati chimbondoona aiti hamuna ane mimba hai ndikangoti asezve ndine mimba ndobva ndandoona vana mai kumusha katondiperekedza zvakanaka ndaperekedza ndobva ndaperekedzwa kwakusvika kumusha kwaundogara kusondoti foni haichapindi kana ndofona haichadavirwi ndotodai yakudavirwa kutodzikwatiwa neumwe mudzimai ndozaiva nemurume wechipiri wechipiri ndinekavaramba andeiva newechitatu ndivarava nyaya ndataura muti uidzokera pamwe cheteka ndati nepo yekwangaidi haidi chii asi mirai kuti asi ndati haidi chii aidi kuti ndigare mumba asi mwoyo wangu ndee ndichida imba asi zvinotoramba ndee handitombochengeteyo kana tengerwa kana mafuta ekuzora kana ndikandogara nemurume wacho anenge asina hanya neni handizi kuti chii mozviti chii ndati chiwe wakapiwa murume kare haugoni kuchembera uine murume mumba uchangotambiswa uchisiwa uchisiwa svika zvanaka ndekuti ndemurume waibvake ndiwanewo panyama chaichaiye ndigare mumba apa zvakatotanga kare pane mwana kare uri mumba hako ausisimo mumba imo kana murume wacho hapasina munhu inini kuti maona ndozviti hava kungogarisana kungobhadharirana rendi nekungochengeta mwana chete mazvona munhu anoda kutaura kwasina kuswera achitunidza mhepo kwai maonero andinozviita unodii kuzviverenga kuti murume wekutanga wechipiri wechitatu ndakazviverenga kuchauya wechina negumi uchaita vana vanozadza dzimba nemitupu sango risiri mutupu batsire gogo ndibatsire sekuru kwandabva shuwa mutunhu nekuona kuti mutunhu upiwa vamwe vanobva amhene kuchalo mutunhu upiwa pamukano venyika yepanapa muwaisi wangu uripiwe ndengukune mumafoni asi ndandisina ruzivo musi wechina ndopandakafunga kutaura na mukoma Kingston Mapopo akabva atondipindura nguva iyoyo ndikabva regai ndibatsirwa sindasina mari muhope ndopandakarota musikana ndoda kubatsira ndoda kupa mari ndopandafuma chipiwa pisweke mawindo ndokwana mari kwandaita kuti ndigone kufamba kuti ndikemine mawindo ndatika ndichitofamba kuti ndisashandisa mari ndiwane chifambiso kuya kuno mwanangu unoziva kuti chinhu chakagara pauri hauna matambudziko mazhinji pauri ipapa uri kufanira kubviswa murume wawakapiwa nekukamurirwa hondo dzinoita kuti usabate chakanaka mukati memwangu nekutsigiswa paunenge wagara utenamire pamukova nyange uri mumukati memba yacho mboni dzako kuti mwanangu hadzibve kuvarume urozvinzwa padidi munhu kuti uri pfambi kana kukuudza ina handigona kusvisira uri pfambi iwewo nyange uri mumukati memba yacho iyoyo ini ndokuti hausati daira zvandonyatsotaura muchemushe uriurewo asi ndikuzvinzwa asi kubva asi chii handina kumbosangana nomwe murume asi chii hauzure nondokuzvitaura pachena ndokuzvitaura unganati chero nemba iyoyo iwani unganditonongedza kuti chero nemba iyoyo ndokutaura zvinhu zviri kunzwisika pano asi hazviri kunzwisika munzewo titore chimuti tibvise mafunzi kuti unyatsondiziva kuti ndakaita sei hauna kuti sikwato maniwe nzwa imi zvine zvandibatara shaviro iyi atinobatara sie zvangu haiwa batsirwa imbuya kana mabatsirwa ipapa babatsirwai kuti mhepo munyatsotenamira kana ndichiti kutenamira ndokuriwa kugara panzvimbo imwe chete imba ibodzi kuzvinenepisa ndozvinenepisa
Asi manje abando zvinini pisa se baba vacho avadi kutoresa kana mwana bheti vanongoti kuti tambochembe. Rambai muchikurangani. Zvinogadziriswa ndikuti tikubatsirei. Mabatsirwa zvinenge zvakuendeka. Zvimweni musisiri uya atiri kutaura naye nhasi. Munenge maoni. Handiti mauya kuzobatsirwa. Chii chinoita kuti mutadze kubatsirwa kuti baba vemwana vakone kuchengeta kana kuchengeta mwana kana kuita zvese zvamakuita. Asi dambudziko ndiwe. Ndiwe unofana kutanga wagadziriswa iwe ndiwe une dambudziko. Ravakabva naro kumusha kwako risingadi uri mukadzi wechikwamba kaya. Hakuna varume vaviri vanogara pamukowa mumwe chete mwana. Ndozvakandudza kati kuti ndisangane muri murume. Saka nyatsodedzera. Hanzi chi? Vakati ndonzwa sokuti muri murume. Ndiwe wekutanga wechipiri wechitatu newakawanda. Baba vamwana Oh. Kove kunza. Ndinangoda nevekunza kwatandapinda. Mai wangu shava mufi mukonozinda nechikaka mutununema kuenzira akavigwa mamboseke mutimba nyashanu veshuru vanomwa mapfungwi ngati veshuru vanomwa mai mabondwe batsi imi batsirwa iyi muri kurarama upenyu hweunirira muchizviraramisa muga kana dziri mhepo dzemumusha dzitukei chaizvo vairasoko vanokudai asi vanotoona kuti iri benzi inoda kuti rigadziriswe. Hatidi kuzotumidza mhepo panapa tichiswera tichinetsana nezvo zvisavasava. Kudzigadzira bata. Munhu onyepa kunotsvaga vananenge vanzwanani vanenge chironda changu iye hachisi kupora iwo chiti ndinacho chironda ichocho musadaro kana ini. Haiwa musadaro. Musangavasadaro toiti nenguva yekuita zvimwe itai mushe zvinhu zvenyu muchiita kwazvo kufamba makatiswati kudai. Ukanzi munhu enda unochera rinda remufi hauna kunzoenda unovika. Hama dzayo dzinosara dzichitsvaga munhu. Itai kuti zviitiswato mobatsirwa kana muda imba mobatsirwa kana muda mabasa emaoko ofugwa meso movhara mboni moteramira nezviripo kutsikanai nezviripo pachidini. Ndipai mubvunzo. Hanzi kana muine mibvunzo pane zvataurwa netangambiri zvese vanozvipedza. Asi kana muine mibvunzo uimwe nezvavasiya. Handina mubvunzo ndongoda kubatsirwa. Zvinotevera. Chakaita kuti muti hari katitsvage vatatu venhau ndibatsirike chii? Ndinoita dambudziko rokuti kana ndakavata maze kutanga ndairota ndichiita sokuti ndoona vanhu vakastroka. Saka nguva ndopepuka ndichinzwa kuti ndabatwa nechiyo chisingaiti. Asi iko zvino manje zvoti ndakavata ndorota ndichivata ndakuda kufa. Saka pfungwa dzoita tumuri muhope kuti ukaramba wakavata wakutofa. Saka mweya unobva wati ukatofa vana vako vachaita sei. Pandinomuka ndichihwa kuti mweya wangu waida kubuda ndichirwadziwa zvino zvokuti. Saka ndagara ndichiti ndonzwa kana ndine murume ndonzwa kuti ndimutse munhu ari pasaidi pangu. Kana ukamumutsa hauchafi. Saka iye ndikamumutsa manje abva ati kana madi mangofa kwacho muchinetsa hatichazozivi kuti ishaviridzire kungoti unomutsa vamwe kuti aiwa ndandichirwadza. Saka ndowanzobata ndine sauti iri padhuze andinohwa zvouya zvondirwadza ndomutsira sauti ndozvikwesha zvochopera zvishoma nezvishoma. Ndikazoita dambudziko futi asi ndakaendawo kune vanobetsera ndichiti ndotambura mari ndo yandainge ndichichajiwa ndakuita dambudziko kuti ndisingachaendi kutoileti ndikapedza mwedzi ndikabva ndandanopuwa ivhu ikanzi ndobva ndatanga kujoba zvakabva zvapera. Nedambudziko pandakazoti ndite mwana uyu ndaka ndisingachatevera. Saka pandakangopona kuti zvakadzoka futi. Zvakadzoka zvii? Zvokuti handisingaendi kumasuku. Mani nguva yakareba zvakadii? Ngori musingateeri? Kare futi ndakambozviita ndisina kana mwana. Saka ndaona dambudziko racho ranyanya ndopandakazouchikiwa ndikaita mimba yemwana uyu ndichingonzi imhepo iri mudumbu. Saka chinhu chacho chinofamba chinondiruma muviri wangu wese ndichirwadziwa chinoruma chichiruma.
ndomboti asi kuti scorpion ndichingofunga ndega handisi kuti chicho ndicho asi chinoruma zvinorwadza sepandakatofunga apa chakachotonyanyisa kutondifunga asi ndangototi ndishingirire ndava mumasvingo ndanda kutopera simba ndinoti ndakupera simba ndikazokumbira mvura ndikambomwa se ndandichiodhara pamene sekutaura kwandaita pakutanga kuti mukati mezinza renyu mune vanhu vanoshereka asi zvichapera asi chinhu chikurukuru handioni kwamunoenda mukaramba musingabatsirwi uye pfungwa dzenyu dzichienda panzvimbo ende mega pachenyu ziva izvi zvamunoda hazviri kuti kuzosvika pano mamusingabatsirwi maibatsirwa asi zvamunoda muzvizivi saka ndoda kuti mugutsikane nekubatsirwa kwamunoita ndokuchakuponesai uye zvichamunoshuva mukati meupenyu munochiwana asi zvaakuenda nemwoyo wenyu nemadira amuri kuita kubatsirwa asi chisingaperi chinhu ndipei mumwe mubvunzo pane zvimwe here zvamunoda kubatsirwa ndoda mundibatsiro imba yacho kuti kana muchindivakiro asi ndoda kuvhunzani vane mukadzi kwavari indorota mukadzi wacho achitaura nene achiti sene nemurume wangu achitaura mashoko mutsvene ndobvunza izvo ndiri kuribvunza hamba vaingodubirwa kana iwe batsirwa chititi kuti mwana ndichakurukura iwe batsirwa basi zvese zvawawingabatsirwa nyama yangu ndoyenyaya kuda kurapiwa zvese kana zvemba zvacho pane munhu anitadziwa batsirwa yasvika patsima uchabatsirwa nezvese zvaunoda kusvika zvapera wazvinzwa negumbo rangu rinoruma rakatanga pandaita bhizinesi kutengesa chinhu chachinoruma zvokuti ariporo panovhemba ramba uchiruma usvika wasiyeuri asi ndauziva asi vaita zvakanaokutopona kwacho vatoponesa tichitaura chokwadi tingada kuti tinikira nezvekubhabhadzirana chokwadi aiwa kudzoredzerwakanaka nokuti unogona kuti uchibva kubetserwa kupindana nezvimwe zvinhu zvatoagara edu tataure zvidii nyanyira zvi vanofara zvavo vanoera chi ndiri masitori endoera masitori vanofara zvavo mamuya aiwa mamuya ndinokuonai manje manje murudzora muno manje manje tatenda zvedu muchabatsirwa nenzira yaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.